Nai mama, zvivindi zvipi zvaita kuti muye pano? Mati munhu waMwari. Ndati zvivindi zvipi zvaita kuti muye pano? Kuda kuti umwe munhu pamwe anganzwisise. Murume wenyu? Hongu. Baba, makadi? Tinosimba makadi munhu waMwari. Chii chamuri kuda kuti Mwari akuitirei? Ndikuda kuziva kuti munhu waaiti ndipe ukurumbidze nhasi hatina nguva ndiani. Aiti chi? Aiti ndipe ukurumbidze nhasi hatina time. Ndipe ukurumidze nhasi hatina time. Aiti ndipe ukurumbidze nhasi hatina time ndiani. Vanhu vepana panoda nyaya baba. Chinyatsotaurayi zvakaitika vanzwe. Wednesday tinoita half day kubasa. Ndakakasika kusvika pamba. Ndakasvika kuma around past 12. Nekuti mazuva mazhinji ndinozvika kuma past 2-3 p.m. Saka ndakasvika mudzimai wangu achisuka maplates ari pasinki. Akafuratira akapera godzi. Saka ndakasvika muvhara kumeso. Ndichida kuti ndiite kakumusurprise kakuvhundutsawo. Iye bvabva angoita haana kuratidza kuvhunduka. Angoti ndipe ukurumbidze nhasi hatina time. Saka muri kuti mimi mabva kubasa. Maida kumusurprise nechi? Ini ndakavhara maziso. Sezvinongoita mukuvhara maziso kuti aite kangovhunduka kuti ndiana muvhara maziso. Musina surprise yacho? Ndandisina chena ndinacho. Saka makanzwa bhati. Ngofarana chete kumeso. Zvazvo zvokuvharwa kumeso zvinoda paine karuva woka. Wovharwa nditi paunofunda kwobvonzi ntara karuva kachibuda. Ndokuimagina musawo uchasurprise kandi murume wako. Ungafare chokadi. Murume wako ngaambokuisirozi kusurprise mufungi. Agamuchira surprise nezita raJesu. Vamwe muchaendeswa kumaholiday musina kumbozvitarisira. Yekungonzi tete iri kumusha ichaperera ipapo. Holiday yenyu munoiziva ndeyekumusha kupfungwe. So papa, ndinomboti taurisewo zvangu. Haana kuvhunduka. Haana kuvhunduka. Ende airatidza kuti ane munhu waitarisira kuti achamusurprise nekuti haana kuvhunduka. Akatosimudzana kotamandudza achitaura kuti ndipe ukurumbidze nhasi hatina time. Saka kusavhunduka kwaiko ndokakandikachikamadza kuti akaratidza kuti aitara munhu asiri inini. Saka mama mauya kuzozvichenesa zita renyu? Hongu munhu waMwari. Ndiri kunzwa kuda. Nhasi handisi kunzwa kuda kudhomoka. Ndiri kunzwa kuda ice cream. Vema ice cream vanooneka here? Munhu ngamutengero ma-ice cream apo. Fast. Unouya ne5. Ndikunzwa kuda kudya 5. 5 ice cream. But ice cream haina basa neweather handiti? Nditorewo cheyangu ndimboprofita ndakagara. Semunhu ada kudya ice cream. Mina ine ma-ice cream apa umana timbodya ma-ice cream. So mama ndiani wamama akatarisira kuti auye kuzokuona? Ndanga ndawaona asi ndaida kuona kuti anoita sei. Mama una murume?
enda ndamuona asi ndaida kuona kuti anoita sei. Tambidza mama ice cream one. Tambirai mama. Idyigai ice cream. Anti munaida sterek one. Idyigai one. Vape mweji two. Idyigai mama. Vape mweji three. Kwa havasi kudya sei? 4. Five. Mama mukaregedza kudya ice cream ndozotanga kutaura nyaya dzemajuice card mukatorambwa ipapa. Ndati ndiani wamama katarisira kuti ari kuuya asiri murume wenyu? Ndakange ndamuona asi ndaida kuona kuti anoita sei. Ani munzwa vanhu vari kupopota bozi mutaura zvisina kukwana. Muda kuti pedzera nguva pana muda kuti shamisirira mimi. Kana une chair unogona kungosaiza ukarega ndi kusimuka. Chichikaika ice cream yacho handimukuti makaoma musoro. Ndiani? Ndiyo wanga mataura chai. Ndiyo wanda ndataura? Naipane munhu wandambotaura? Oh, muda kuti mufese ma ice cream. Nekuti mambo wamamusoro, I'm going hard on you. Makamuona kangana? Verengai kuti ma ice cream manganayo. Ndipai 2. Mbonitsagirewo vana vamungangondiperewo ma ice cream. Mune ndipe imi mandi mabva kusanyati. Ipa ingotsvaga imwana wokupa. Muri kuida rekoko? Idyigai 1 ipapo. 1 mupo mwana. Wapanapiwa? Makarira naye kangani? Ndipei 3 wayo matatu. Ndatariswa nemwana wangu zvikanzi dedi mune muruda kungondisiya. Idyigai ma ice cream aya. Idyigai. Ndichingoboka vana vano. Ndiani akasimudza ruoko? All right. Ice cream haipfimbi kwega.
inonyungodika. Baba. Munhu ice cream. Zvakaoma munhu waMwari. Zvakaoma. Ndachitokumbirawo vhidhiyo yamatora muchititorwa achiprofita kuti ndinorakidzawo hama tigare pasi tinotoita sei. Andokumbirawo vhidhiyo yesevhisi kuti ndinoratidza hama. Ndanzwa zvamataura. Notenda munhu. But munhu akatokunzwai muchiti muri kukumbira vhidhiyo anofunga kuti pane zvamuda kuishandisa zvine musoro. Ndiko here kekutanga kumubata? Asi anochinja here munhu waMwari? Ndati ndiko here kekutanga kumubata? Kwete, ndakambomubata futi. Zasida kurudziswa here? Aiwa uyo ari kuda munhu wake chete, haisi nyaya yekurudzisana. Munhu ari kungoda munhu wake. Mama, chinzwiraiwo tsitsika murume uyu, handiti? Mazvinzwa? Anokudai? Notenda munhu waMwari. Zvishoka? Notenda munhu waMwari. Moenda munoregedzawo zvamuri kuita izvi. Mazvinzwa ka? Notenda munhu waMwari. Mubva masiyana nenyaya yeku-airtime uko. Because mukaramba muchiita ndichazomuudza. Thank you, my Father. Release them now. Bless you. Amen. And then what joy in the church? Wazvinzwira vega hanzi join church.